Aiwa, muri yeZimbabwe tazonyatso kuona kuti ZANU-PF yava kutya manje. ZANU-PF yakunyatso kuona the real reality yava kunyatso kusvika, reality yava kuaprocha. Notoona nhau ukaona bepa reHerald, bepa remuZimbabwe rakupublisha nhau dzekuti government chaiyo ZANU-PF yava kutosika kutoti toda kutoti timbotaurana nevanhu veCCC kuti tibetserane pakuvaka nyika, vasete madifference and then obva vauya voisa musoro pamwe chete voona kuti voita sei kuti nyika ibudirire. Saka muri yeZimbabwe satamboendera mberi nenyaya iyi nokurudzira kuti chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon rambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka muri yeZimbabwe tiri kuona bepa reHerald rinouya richiti ZANU-PF has called on the opposition CCC party to put aside their internal differences and join forces to stabilize the country's electoral landscape, arguing that holding further by-elections was not in anyone's best interest. Saka tikuona kuti vanhu veZANU-PF vakuratidza kuti vanenge vanekafiya, vakutya nokuti vakunyatso kuona position yavakamira pamaby-elections apa vakumaramba notaura kuti tinogona kungomaita tikamaruza, uye vakuona kuti nemafresh elections aya avakuunzwa neSADC zvinogona kutongoendwa. Saka muri yeZimbabwe chimboyambotudza munofunga kuti kudii, nokuti tinotoona kuti vanotoendera mberi vachiranzi we want to join forces to stabilize the country's electoral landscape. Hanzi toda kuti tiise pfungwa pamwe chete tiuye tobvisa madifferences, tiise pfungwa pamwe chete timboonesana kuti tingaita sei kuti nyika ibudirire. Saka muri yeZimbabwe zvongonika ngoti apa vari kutongoda GNU apa. Saka chimbotiudzai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya. Pinda mucomment section medu motiudza mafungiro enyu muchilike muchisubscribe anotina on the bell icon rambochiwana maupdates anokupa pano paZim News Live, nekuti kuita zvese izvi mahara.